Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane nyaya iri kubvirisa mastreets kutaura kuno yandati rega ndimhanye nayo ndichibate netauro chichiri kupisa ndoyandochitsvetawo pamberi penyu mozvinzwira handiti so chiteerera kana uchiri munyowani pachannel inoyo usati wasubscribe paSaint TV aiwa chekumirira pasina nekuti panapa ndo pachannel penyu muna the only Zimbabwean uncle chihanzvadzi chamai venyu chidokodoko chachona so subscribe turn on your notification bell kuti pega pega patino uploada mavideos you will be notified. Also don't forget to go kuno like nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV. Ndichida kuti happy Mother's Day kuna mai vakandizvara muyeradziva mbuya venyu handiti ndichida kuti happy Mother's Day kune muyeradziva and to all the mothers vatinawo panapa tine almost 53% ye-ladies vatinawo panapa ma-future mothers nema-present mothers handiti anamai venguva inouya naanamai iye zvino. Happy Mother's Day to you all. Right, vazukuru, nyaya yanetsa yaita kuti mastreets mutungire moto inyaya yaGreatman handiti. Greatman is a musician handiti but akazvarwawo ari disabled handiti ndingati ane urema hwainawo. So dambudziko raitika nderekuti mudzimai wake last time takamboya nenyaya dzacho tichikuzivisa kuti Greatman ane mudzimai, so mudzimai akazonhonga pamuviri, anhonga pamuviri zviri kunzi zvoni akapona mwana kuri kunzi vakaenda kunoita DNA but mudzimai akangozoonekwa orongedza otakura twake oenda. Nyaya yacho haisi kuzivikanwa kuti inyaya yemadNA here kana kuti inyaya dzavo ameno. So munofungai vazukuru, vamwe vari kuti Greatman mwana hasi wake, vamwe vachiti aiwa ndewake. Aya zvorevere kuti urema hunogona kuita kuti munhu akundikane kuitawo mwana wake nevazukuru. Kana dzongori nyaya dzemastreets esocial media dziri kutenderera, ngatitauriranei kucomment section. Tina the only Zimbabwean uncle pari zvinotova tatichi much love.